ndokachere wana mhando enana sangwadzi taweno nhadzo manhoko zuva rochitanhatu mwedzi uno wachiwabvu nyasi paitiwa gokoro kana kuti irali yange iri padandemutande apo wazhinji wareketapo wanga vari kureketa zvokuti hurumende iri kuita zvokuonererwa ichitadza kuziva kuti vanhu vanogona kundochamuka chero nguva. Ipapa vanhu vanga vari kureketa vari kuti zvakaitiwa zvokupasisa bumbiro romutemo kuti ribvundunuhwe zvinhu zvinotorwadza uye zvanga zvisiri pamutemo. Wanoreketa vanoita zvomutemo pabodzipono vanoimba wakaita sana mapfumo pabodzipono vamwewo vanomirira kodzero dzevanhu nokodzero dzokutonga koruzhinji vanga vari kuti ivo zvakaitiwa nehurumende izvi zvisvinoba bato roZANU-PF rauda kuti rimisiwe kuti rireke kugoramba richienderera mberi kuita zvariri kuita. Hino mabiya angu kana zvikagobudirira wabiti na pabodzipo nogweta ravachamisa Thabani Mpofu wagotiwo wagomisa chikwata chomagweta amirira kuisana nohurumende padanho rayo rairida kuita rokumisa rokubvundunura bumbiro romutemo. Tichagoringa kunoti zvinobudirira chere kana kuti zvichandoramba zvakaita zvazvakaita kureketa kuno. Jacob Ngarivhume agoti iye achaenderera mberi nokuita kwaari kuita kwokuti achinjirudze mugariro urikuita vanhu. Ati iye arikuda kuti agoite zvinhu zvishoma shoma zvinoita kuti vanhu vagozive kuti hurumende inofanira kunge ichiita sei kuitira kuti pavanozoenda kovhota wazive zvokuvhota. Ati iye nyasi anga ari kuGrenview kumusha unogara vazhinji uko kwakatubuka mvura dzinonga dzabva dzinotsvina. Izvi zvinotorwadza nokuti vanhu vanga vari kumureketera zvinhu zviri kuwanetsa achingondoti hei zvakaoma. Ipapa ticharamba takaringa akagoreka kusungiwapo kare. Hurumende yedu inoramba ichindoita mapwapwa. Nyasi yange iri kupwita kuburikidza nepepanhau reHerald kuti ichada kunadzirisa zvitima zvoNRZ kuti zvitange kusenza zvechimanje-manje. Zvinotorwadza mabiya angu kuti vanogoreketa izvi ivo vari kutadza kana kubhadhara wabasa chaiwo wari kusanda kuzvitimako pakanyangara apa. Mukumwe kunyepako hurumende nyasi vanhu vakarima donje ravo vakagotengesa kuhurumendeko vachagobhadharwa mari yavo pakupera kwemwedzi uno. Kwai vanhu vese vanga varibe kubhadharwa mari dzavo vachange vabhadharwa panopera mwedzi uno. Asi tinondoziva hedu kuti kureketa kudai asi vanhu vanogona kutosvika kana kunana Nyamavhuvhu chaiko varibe kubhadharwa mari dzavodzi zvinova zvatoita kuti vabenuke mumasure mukuita basa ravo rokurima. Mukuita kwashamisa nokunyadzisa nyasi kwaino hurumende nowachuchisi wayo waakuda kuti mutongo wakapuwa dare guru munyika wokuti Hopewell Ching'ono anga asungiwa mahara uvhundunirwepo kare. Wati wada kuti dare gururi rireke zvokuti zvarakaita kuti ripase mutongo warakapasa. Heno mabiya angu kuti zvichagoita chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Kwai mabharani mukuru guta rokumapopo maro Victoria Falls asungiwa. Roni Dube kwai asungiwa nyaya yeori apa anga akabenhutsiwa pabasa nomakanzera ekweyo ku Victoria Falls. Heno kuti achagoperera poi ticharamba takandoringa. Tiri kufara kuti kuno mumwe murume anoita zvinonyadza zvokubhinya wapwere akabwinya mupwere wake akabva asungiwa akapuwa makore 10 okuti agare mujere. Murume ano makore 25 chaiwo. Tinoramba tichifara izvi tichiti wakwagutu ngawagofunde zvinhu zvino. Kwai anonzi Norris Nyati asiya bato rache roMDCT yawamonzora akati iye akahadziwa nozvokuchinja bumbiro romutemo zvakaitiwa. Hino mabiya angu kuti kuchaita wamwe chere wachagotiza kubatori kana kuti zvicharamba zvakadaro. Dare roparamende nyasi ratiro raakugopa wamuturi ng'ombe nguva
pfupi yokuti wanhadzirise nyaya yomari iri kutambirwa ano wabasa wehurumende wagotiwo wabasa wehurumende wari kutambirisiwa mari isingarekete chinhu asi wamutuli nove wachinyepa kupaupa kuti wano mari yakawanditsa kudarika yawanoda wagonziwo kana wainayo mari ngawagoisenzese kubhadhara wanhu heno kuti zvichagobudirira chere kana kuti zvicharamba kuitika. Stanley Chiramba Dare yapuwa bhero nyasi romadhora zviuru zvishanu zvomari yomunyika. Tiringe edu dzopasi rese pai kuSouth Africa wakufunga kuti wachireke kutambira ndege dziri kubva kuIndia nowanhu nokuda kwechirwere chodziwa mupengo. Heno kana wakagoramba wachiita zvokutambira ndegedzi nokuti wanogona kundoparadzira chirwerechi zvakanyanyisa. Apa mutongi mukuru wekunyika ikweyo ari kuita makwai okuti kwai asiya basa asi pamutemo wanyora zvokuti kwai atora zororo rakarepa heno kuti izororo hairakarepa ri pabiyangu. Kwai Kenya kwaboeka rimwe bako ranga rakachengetiwa rakaikiwa wanhu wakakunyanyisa kukwegura pasi rese heno kuti zvinhu zvechokwadi kana kuti manyepo asi tinoramba tichindoti dai wambomira kuvhunurura makuwayo wakapfawa. America yagonyereketa nyasi kuti iri kufarira nokubvumira pabodzipo nokutsigira nyaya yokuti zvigadziriswa zvomushonga yodziwa mupengo zviendesiwe kuwanhu wese pachena kureketa kuno toimba kuti zvikadari aiwa wedu wanogoonawo pokupocha kuti zviite zvakanaka. Kwai India kureketa kuno yapfuura zvayange yakamboita panyaya yokuomerwa nodziwa mupengo kureketa kuno nyasi kwai wanhu vanopfuura zviuru zvina zvozana wabatiwa dziwa mupengori apa wanopfuura zviuru zvina wagwarashiwa naro idi dai yawe wagowaringawo. Kwai kafu yagoti iyo mitambo yese yonyika dzomuAfrica yakumbomisiwa kutambiwa kureketa kuno. Kwai Zimbabwe yange yakaringana noSouth Africa zvakuisiwa pana gunyana heno kana zvikagotambiwa nokuda kwedziwa mupengori. Tiri ipapo mabiyangu toripfamira pano kwanyasi ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.